Kazwai muri Zimbabwe kusangana zve kwatiri kuita nhasi tine chirongwa icho chinosuwisa zvikuru. Tiri kunzvimbo yeLake, kunonzi kuLake kuya ndokwatiri zuva ranhasi. Ndofunga mvura yamuri kuona mumashure mangu kutaura kunoku kune hama yedu yanyura imomo. Saka regai titaure nevagari venzvimbo ino vatiudze kuti chii chaizvo, chii chaitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Inini ndinonzi madzimai ndogara muAmalinda farm. Takanga tichiita zvidhina, takangoona musikana achingobuda neche apa akapfeka magemenzi ake. Saka ndakazongonzwa vana vakuti munhu ari mumvura. Satemzi anga ari mumvura kudaro aishambira achinyura achiita kutaura zvendimi dzedziya, ndimi dzekumasowe, achidedzera Aroni tsvimbo ine maruva. Aroni ndibatsire, otanga kutaura ndimi idzi sezvo isi tisingadzizivo ndimi dzekumasowe idzi dzaaitaura. Achinyura otombeta chamunyurududu otoita 20 minutes. Asati aita sei abuda, onobuda futi pamusoro pemvura. Abuda pamusoro pemvura otanga futi kutaura ndimi. Akaita chipo che1 hour achinamata ari panzvimbo 1. Ipapo paanga ari panzvimbo 1 kudaro akabva angoti chamunyurududu bva aenda kudziva chaiko kwatinoti kunonyura kwacho ikoko ndoko akabva aenda abva amboti nya bva abuda futi. Then abuda akazobuda kuseri kwetsanga kuno kushalo achibva atanga kutaura kuti enseti anzani enditesi wandiuraisa. Then paitaura izvozvo akabva ati mutambo uyo watsvuka ropa varume, musari muchengete mwana wangu anesu. Achibva aita chamunyurududu. Paakanoita chamunyurududu akabva adzokera kudhipi abva atanga kutaura ndimi dzake dzekumasowe. Atanga kutaura ndimi dzake dzekumasowe aripo pakabva atanga kudedza hungwe. Atanga kudedza hungwe achiti hungwe uye munditakure tiende kudenga retatu. Saka then paidedza hungwe dzacho dzakatouya 4 hungwe shiri hungwe bva dzatouya bva dzatanga kuimwe achidzaitsenge dzichatomujobora so dzichimutenderera iye achidetemba mutupo wehungwe. Then apedza kudetemba mutupo wehungwe pakabva pangoita chamupupuri chakabva nechepapa tikatochitiza tikati tingazoakira nezvinhu zvemvura. Tatotiza nevana vatanga tinavo tanitori netuvana twanotokawanda twanotiri panapa. Then achidetemba kudaro mupupuri wakapinda mvura ukaenda. Iye bvasara achingodetemba mutupo wake nehungwe dzake dzichimutenderera. Padzanomhara pamuti. Hungwe dzidzi dzamhara pamuti. Takazongoona munhu atanga kuita ndimi dzake achidzvova akati munhu uyu chipo chekuti akapinda na2 3 4 time dzinotso kuma5 kunoko ndopa akazenga akungotaura ega achiti nguva yangu yakwana yekuti ndichienda. Joshua chiuya undibatsire, anzi Aroni chiuya undibatsire, akutanga kutaura ndimi dzevanhu vakangowanda pai achingotaura tsvimbo ine maruva uye mundibatsire, time yangu yakwana, chidzivisai makarwe kuti asandirume, makarwe ngaasandirume. Satemzi aingotaura kudaro akabva tongoti nyu haana kuzombodzoka zvekare. Saka takaramba takangotarisa achiti achabuda semunhu anga achimboita chamunyurudu achita sei achibuda. Zvama tatozoona kuti nguva dzapera dzafonera subbook neparks. Saka sekufunga kwenyu imimi munhu uyu tingati akatorwa here kana kuti kuita kwenjuzu kuda akatorwa neNjuzu? Inini zvinondinetsa ndechekuti nditi njuzu musuweji zviri kundinetsa futi. Saka kuti nditi mweya mutsvene here wakanga wakamugara semunhu anga akapfeka magemenzi handisi kunyatsonzwisisa nyaya iri kutondinetsawo kuti munhu uyu sezvo aita zvinhu zvake temboti pamwe mashavechi emumvura dzimotomboti sezvo akutaura ndimi dzekuchechi pamwe mweya mutsvene. Saka nekunyura kwaakaita hana kunyura kwekwatinoti munhu akunyura because munhu anomboti akanyura anodzoka futika onyura semunhu ari kunwa makapu akangonyura ngoti hwa. Saka kuti tizive kuti injuzu here mweya mutsvene here mupenyu here kana kuti akafera tisi kuziva.
Saka sekuona kwenyu imimi tingati i-right move here yakuitwa yekuti veparks vakuchiuya nevepolice sub aqua unity kuti vachiuya, hazvisi zvinogona kunge zvakutozokanganisa here chivanhu chinogona kunge chiri chatoitika ipapapa? Ipapa isusu nezo takabva kuno kuna 7 tichiti vanhu vekumasovo vari kuuya, saka isu fungidzo dzedu bvataona havana kuuya, tikati pamwe vakubvunza mweya kuti injuzu here, mweya yetsvina here, idhimoni here. Saka zvinhu izvozvo takaona kumasovo havana kuuya, saka isusu chatinoita kuno kuti tikaona dambudziko radaro tinongofonera parks nekuti ndo varidzi venzvimbo plus hama dzacho chaidzo mapurisa hadzisati dzabatwa. Saka kuti titi vamabonga kana kuti vakomana veyouth vanosibatsira kuburitsa vanhu vambotenderera imomo vatanza zvite nekuti hapana hama dzacho. Saka tingati isusu sefungidziro yenyu henyu imimi munhu wenyama, hamusi kutaura pamweya, hamusvikirwe naye, semunhu wenyama sekufunga kwenyu imimi muri kuti munhu afa here kana kuti mupenyu? Ndiri kutoona kunge kufa ini, nekuti mhinduro yakataura kuti musare muchengete mwana wangu enditesi, ndo pandakatanga kurohwa nehana ipapo kuti richiri svikiro here, richiri dhimoni here, mweya mutsvene here. Ndingazoti ini ndoti zvonisare muchengete mwana wangu ndichizwa ndiri kudzoka. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava. Ini ndoitwa mai Karuma, ndini ndogara padhuze neLake Chivero, ndo panogara mabhoti pamba pangu. Mukadzi uyu pekutanga ndakasangana naye kuvhii kumandling, kwatinoti kumandling kumusoro. Pandakasangana naye ndakamusvikira apinda mvura musvika muchiuno. Ndikati naye madzimai munomboziva ipapo pamuri kuti kune makaro here? Haana kundidaira, akabva atena nebheki, akatena negotsi achibuda kunze kwemvura. Paabuda kunze kwemvura akabva aramba achiuya achikwidza achiteedza rukova. Haana kumbotaura nini, aramba kutaura nini. Ndo pandabva ndazosara ndakusvika kumba uko ndakunzwa kuchinzi mhanyai kupi, kudhamu munhu yakuita sei, akunyura. Patazosvika apa takasvikira kuchiri kuoneka hafu yefesi, achitambisa maoko chete, achishedza mutupo wamai wake achiti mai wangu mierashiri, dai mauya manditora nekuti nguva yangu yakwana. Singazivi kuti munhu uyu achiri mupenyu here kana kuti munhu akafa, but ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi enxa umuntu lonjani angabe ngumuntu osethule emhlabeni ngokubana ngesikhathi atshone ngaso emanzini athiwa akade imdzimu, athiwa umuntu kubonakale amasayini, ngoba ekuseni sivuke sazokhangela sabona singaboni lutho. So kutsho ukuthi umuntu uvelena asethule, kakubuye abomthetho lalaba bakwanisa ukushambira emanzini babuye bamkhiphe nje, ngoba abanye babo bathe ube ngumuntu onganthiwa akakwananga kuhle, ube ngumuntu onganthiwa pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka. So ndo manzuro atanzwa makuseni vamwe vake vambouya tikapinda nemukati metsanga pachitarisa chiti pamwe asiya bhutsu hatipana chataona. Asi sekufunga kwenyu imimi tingati nemashoko anga achitaura aya, tingati zviri kutaurwa nemunhu asina kukwana here izvi? Nematauro anga achitaura iyeka ari kuratidza kuti munhu akakwana, nekuti anga achishedza ngirozi dzedenga achiti tsvimbo yaAroni nemaruva, omboshedza ana Jeremaya. So tisingazvizivi papo kuti chii chachitora nzvimbo. Vamwe vake ndo vatizoni munhu abva kubudiriro 4, nekuti tachifungidzira kuti vari kubva vapa masuva inoka, but vamwe vake vati ari kubva kubudiriro 4 munhu angasina pfungwa dzakatoti nekuti hanzisisi vake ivavo ndo vari kuchengeta mwana wake anonzi Anesu. Ini ndinoti kwamuvhimi ndakangosvika nchinzwa kuti mudzimai anyura apo, zvichiwa ndakaonawo dhuku riri pamusoro pemvura iratidza kuti munhu atodi, hakusisina munhu atonyura. Saka semazira andoitawo mvura, vakaona munhu asaoneka asadi unotongoziva kuti pasina watiwo rufu, naozati aiwa munhu atoshaika. Vanhu aingotaurawo zvakasiyana siyana nezvaangaita, but handina kuda kupupuro zvakawanda, ndangoteerawo mashoko aita vanhu vamwe nekuti hapana chandakakwanisa kuona. Ndangowana dhuku riri mvura asati kuti ndimubatsira hapasina, atonyura kudhara, anga atoshaika. Ndakaona atofawo zvake, but zvairatidza kuti hapasina upenyu. Dhuku rangu rinyangarika pamusoro pemvura, ashaika arunza abva maso aidata munamato yake, vakazomuona akuswimo mvura akushambira achiita zvaaitawo. Ndozi Drewmas muchingani, ndini mudzi wepulotini. Nezuro ndandiri mvura muchibata hove, ndo panakabva ndafonekwa zvikanzi maizi pano kune munhu anyura kuno kumusoro kuno. Ndikati ndibva ndakwidza kuno kumusoro kuno,
vandazosvika kuno vakanzi mazibva ndabvunza ndikati mazi anyura papi zvikanzi anyura apa but ndikati vanhu ava inda ndamboona masikati vari 3 2 vacho vamwe vaidya maputi panyasapo ndokubva vagara vakabva vazotiza pakainjini yepaxi ndokubva vaitiza vachienda vakadai painoga pachechi apa iye vakabva atedza rukova achiuya kunoko achitsvagawo taingoti pamunhu ari kuda kuzvibatsirawo vanhu vemashavi vari uko vakazara mazuva ano saka taingoti vari kuda kuzvibatsira saka apa manje ndizosvika manje ndiwazvinzi maizi anga achospina panapa achorwa chamunyungurududu achiswima akatora chipo che4 hours achiswima saka tadaro manje ndibva ndati maizi maimfana chifonera sabhuku muudza kuti maizi ndozvaitika kuno ndiye muridzo wedunhu sabhuku ndokubva afonirwa namaimfana sabhuku ndokubva aenda pamasoro ndokubva aenda akanovaudza painoti pacho pamasoro aenda pamasoro akati maizi vari kuuya manje takasova takagara panapa pakusvika kwasviba kusvika kumapasi 8 takagara chipamwe wachauya kuzobatsira tizoona kuti tozifambisa sei ndikaona hapana kana munhu ndo patakabva tafona futi sabhuku tikati maizi ko vanhu vacho havasati vauya takuchibva edu takuinda takuchiinda kumba ndakuinda kumba inangu pangu pamusoro apa sabhuku ndobva ati maizi regai nditese ndichaenda ikoko ndo pandazochonzwa nhasi makuseni zvikanzi maizi vanhu vazhinji vepapo pachechi painoti pacho vakatanga kutiza nezuro vachivakubva panzvimbo vakuenda kuparadzira kuenda kudzimba dzavo nokuti vanga udzwa kuti polisi iri kuuya vanoona manje nokuti vanga vakawanda vakawandisa ndokubva vachitanga kuchitaramuka vanhu vachitiza vese vachienda saka paka pasara vacho vakasara vashoma kuti polisi kuti paizouya vaiwana pane vanhu vashoma asi vanga vakawanda vese vanhu vazhinji vakatiza mota dzavo vachita kwanzwa vachienda nhasi makuseni ndo pandazoona mai vangu inini vanzi mai mori ndo vazouya nemadzimai maviri nemurume 1 ndobva pamba makuseni ndichomuka ndokubva ati maizi tisvikosviko ndobva ndati asvika ndobva tagara pasi vandazotorana kuzoya kuno takuvaratidza panzvimbo pacho paakanyura apa pasepechuri straight haasi mbokurukura ari padhuze ipapa ishalo yese haisi dhipi stereke yemvura zvoti pesa apa ndotofamba inini kutoinda dhipi panototanga kunudza pakati apa pedhamu apa ndopandotanga kunudza pesa apa ndotofamba ndogona kutosvigoma ndotofamba saka polisi manje yauya tikabva tavaona yekumarimbo ndobva tataura navo nepax ndokubva ati amaizi ndikati amaizi tokwanisa kupinda isusu nemabhoti avasi vanhu vechechi vanokwanisa kuita sei kuita konde ndovotaura nepax ndobva tatora makanu edu topinda nemakanu edu tokwanisa kumurega nokuti zvakamboitika 2010 pamusoro apo makomana vakabhekerapo nekanu sobhako yakauya vakabva ati makaru anga akarura mazuva acho akawanda vakauya vakatena vakadzokera tisi takazopinda tega tikazotora agara mukomana wacho tikazosvika tikamutsvaga tikamuwana. Muri kureva kuti mapurisa epolisi sabhakwa unit akauya nguva iyoyo then ndobva vatya makaru vakauya vakabva vasvika 2010 vakasvika vakabva ati mvura iyi 1 inesvina 2 makaru akazara nokuti makaru anga akachozara pamusoro apa akabva vatena vakabva vachodzokera vakati mvura yakadai so hatipindi plasi mune nhopi anomaona manje takazoinda isu pakisi kati asi umwe wedu isu wataisenza nayo ini ndi mfishibonga inini ndimfishibonga ndopinda mvura mune makanu usiku nemasikati ndokubva tatataura nepakisi bva tibvumira pakisi kati amazi kamuchizikwanisa batsira naye pachenyu tibva tazotora makanu tikabva tapinda tichitaka kukanda maneti edu tichireka vamwe tichitura waya tichidhonzera waya dzedu kuzosvika tabudisa munhu saka apa tataura navo tikati amazi kana muchikwanisa mokwanisa kuti titsvagirawo mari yekuti tikwanise kuita sei kukubatsirai kana sabhako yacho yauya ikasvika ikatadza asi nokuti havachopinda kuti gore rapera pana vamwe vedu mabonga akafira panyasapa kusenjwaro vakanyura nekanu tikasvika tazvibatsira tega sabhako yakauya vakatena vakadzokera tikazvibatsira tega mabonga nemakanu edu saka tawana vanhu varume 2 vakanyura tikavabudisa tega. Saka tingati nzvimbo ino yagara inotongopota ichinyura vanhu. Nzvimbo ino yagara inotonyura vanhu vakawandisa nokuti gore rino iri yanga isati yachekeresa kutochekeresa kwarukwa racho ita kuko nzvimbo yedhamu iri rinoyera ipapa parachochekesa nokuti sinzi kubva mvura ichinaya hatisati takambochekeresa munhu kuti munhu akrosa kwabva ayerera nemvura haana ipapa kutochekeresa ipapa kwarachoita ipapa
munorevei kana muchiti rinoyera sei muchiti dhamu iri rinoyera? Kudhara hamene wanzi pane mbuya yaiuya kunengere kumarangwe chikomo cheti kwanzi ndio yaiuya ichiita zvibira imomo. Saka iko zvino manje chivanhu chedu chakabva vanhu nekuchinja kwenangere vanhu chakabva chasiiwa. Saka kusiiwa hako kwechivanhu pati nzvimbo ino kuyera ichiri kuyera. Inoda kubikirwa doro nokuti gora pera vanhu vakawanda vakafa mabonga akawandisa achikubuka nemakanu mumvura akawandisa. Pakabva monzi sabhukomusha akati mazi vabereki ngatiunganidzei chidoro chichimera chichimboita zvibira. Vanhu havana kungozvatenda vasiyana nazvo. Chimwezve chatanga tisina kutaura, tiri kunzwa nhau yemakarwe, saka tingati nzvimbo mumvura umu hamutopindike nenhau yemakarwe, zvakamira sei? Mulake Chivero mune makarwe akawandisa zvakanyanyisa. Tinotoshamisika kuti sei vanhu vachiuya vachitambira umu, vazhinji vanodyiwa, vazhinji vanototsakatikira pasina avaona. Saka zvinhu izvo zvinototinetsa zvekutoti masvika nguva inoi pasina, pane rinotombodarika riri musaidhi umu richikwidza richidzika, zvoti dai masvika maitoritora richitoenda uku rinotofamba rakaburitsa chimusoro charo zihombe garwe iroro. Mazuva apera raijambira vanhu vemumabhoti, kutovajambira kupinda mubhoti rotorumira munhu ari mubhoti. Saka izvozvo zvinototinetsa kuti dai vekumasowe ivavoka varegedza kuya kuzojorodhana munzvimbo iyi, nekuti hatizoziye nzvimbo iyi isvikiro reLake Chivero rakatakura zvizhinji. Makarwe mazhinji acho akachengetwa paBlack. Varungu pavakaenda vakangomasairira kupi mumvura. Kune crocodile farm, anotiza crocodile farm opinda muchivero oberekana ari kuwanda. Saka ndidzo dzimwe njodzi dzatinosangana nadzo dzevanhu chaiva vanotodyiwa nemakarwe imomo, besides uyu weNjuzu wati kufungidzwa kuti pamwe iNjuzu sezvo kwakauya chamupupuri chichitenderera neshiri dzichimutenderera. Saka tiri kuti isusu makarwe aya dzimwe nguva akatotrenwa zvokuti asadye vanhu kai. Makarwe ari umu anotodya vanhu nekuti aichengetwa achipiwa nyama dzemhuka. Saka munhu rinotodya nekuti akajaira nyama. Mhuri yeZimbabwe mainzwa ka ndiyo nhau iri pano. Kutaura kwatiri kuita kuno munhu achiri mumvura tingati mutumbi nekuti hatina evidence yekuti ashaika here kana kuti mupenyu. Asi senguva dzese tinogara tichitaura isusu kuti chivanhu chiriko. Spiritual world hapana anonyatsoinzwisisa kana kuti anoiziva. Zvinhu zvinoitika izvi takaburitsa isusu gomo renharira tichitaura vachitaura sekuru vaya kuti mambo akapinda padombo. Takaona vamwe vanhu vakutanga kutaura kuti dombo rinopindika sei. Kunewe munhu nje hazviitike. But zvinhu izvi ndizvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvimwe zvinhu zvekuti unoti hazviitike, izvozvi tiri munzira zvakare kunanga kumasvingo kune zvakaitikawo kwamapanzure. Ndinovimba mazuva mashoma ari kuteverana aya tinenge tichikupai nhau iyoyo kana takunda kuwana maresources. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Isusu zvatinokupai hazvina kuti unozvinzwisisa here, hazvina kuti unozvitenda here, hazvina kuti unoti hazviko. Isusu tinokupai sezvazviri, uyezve hatisirisu tinogadzira nhau dzinoitika dzega. Kana vanhu vakawana zvavanoita ndivo vazviita. Kutaura kuno zvakare tiri mukati mekubika imwe nhau kana chiti kubika hatisi kuti kugadzirisa chibvisa chokwadi aiwa, asi kukutaurirai chokwadi. Asi tinoda kuti titange tava neumbowo hwakakwana. Asi tine imwe nhau zvakare yagogo vanochengeta mazizi. Vakatanga vachichengeta ari mairi ndobva vazoita matatu. Yezvinezvi arunzi adarika 15. Saka vachagona kuachengeta vakuti ruzhinji uyai mundibatsire zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.